So guys, we are here in Karoi, kunonzi iko kwaMukonori, kwatadai kuinstalla this very big system yama balls. Iyi inonzi community ball. Guys, kuno kune vanhu vakabatana zvatogara tichikuudzai zviya kuti batanai, tinouya nerwe ino. Hazvina basa kuti muri kupi. All over Zimbabwe tinosvika chete, mungava mumadhaka, mungava munzizi kana pai, tinouya tokuisirai masola magetsi asingaende kana kukuisirai mvura yekuti imimi nezvipfuyo zvenyu munwe. RweInno Solar Tech ndo yoga iri kuita basa guru rakadai o. Vanhu vari kubatana, vanhu vari kutibata vachidai kuisa masola. Zvisinei nekuti iwewe ndiwani, ava ndiwe kwanhingi, ava ndiwe kwanhingi. Batanai tokuisirai matepi pamba poga poga muchimwa mvura yakachena. Nekuda kungobatana, tarisai muone vanhu vakazara panapa. Vanga vachitobatsirana kuchera, mumwe nemumwe tepi ichienda pamba pake, tepi ichienda pamba pake, mvura yakutobuda. RweInno Solar Tech ndo inoita kuti upenyu huve nyore. No RweInno, life is easy.